But motswa zvakaita kuita soft kudaro. Eh, nokuti mune zvimwe zviya zvine zvisina kunyatsa kutswika zvakanaka. Oh. Ukuti zvitsetseke. Oh, kutsetseka. Ehe. Ndichakubatai zvakanaka panguva inotevera. Ndokubatai chaizvo norudo rukuru. Murambe makadero. Tinokutendai. Munonditeedzera muchiti Wakunoreva kuti ndikuti Ndichakubatai zvakare pachikamu chinoteera. Ndichakubatai zvakare pachinguva chinotevera. Chikamu. Pachikamu chinotevera. Muchisekerera. Ah, ndinofara chaizvo zvokwadi. Pachikamu chinotevera. Uka. Eh, nokuti taida mhepo mubedroom wozvo. Eh, mubedroom moda mhepo. Eh, munoda mhepo. Muchizouya. Tichizopaflat pano. Makazovakisa imami. Baba mukuru venyu vafa. Ndikati ino ndorambavo ndiri mumu. Ini kumusha ndakaberekwa. Handina kukura ndiri muimba dzofa. Ndakakura nema sei. Sei zvamavakwa Yakanga iri bedroom yena baba mukuru. Ino ndo yakanga iri bedroom. Kitchen yairi uko. Ino ndo yanga iri bedroom. Ndichibva ndati ah icho chimba chitoko icho. Zvandavaka imwe chiregai ndidii. Ndichitsvaka munhu unondivakirawo mabhenji awo. Nesherefu netoto. Mama akangoita ground kudai makangoitawo seimba isina tichiisawo zvinhu zvedu. Saka pandakazotsvaga munhu iyoyo ndokubva atogadzirisa muno. Iyi sherefu ndibva ndati ah ndototsveta zvesherefu. Motoita chikuva chenyu. Ndotoita chikuva changu. Ndomaitira makaita zvikuru. Ah, it's unfortunate ndogwagwadziwa bamukuru vangu vakashaika apa nemakore. Ah, makore. Chivhara. Ha chaizvo chaizvo. Munhu wanga Sei guys, nhasi tiri kuno kuZaka. Eh, kuti ndokujerera kana kunonzi kuchi. Vatete vangu makadii zvenyu? Ndofara mwana wako. Wakadii? Zvepavhidhiyo. Zvepavhidhiyo makadii asi ndivatete vangu, hazvanzi yababa vangu. Mutevedzana kaimi. Ehe. Saka ndiye mukuru. Ndibhuti vangu ndovakuru. Ndo mai vadhirasira mukedha wandombobuda naye pamavhidhiyo uye ndiye wandombofambawo naye zvakare. Asi chaita kuti nditi nhasi vatete ndoda kuvabudisa pavhidhiyo inhau yekuti vatete vakati hanzi ndinopisa majanga ndinogadzira kobra. Ndo yandinotinoshandisa ndoti ndiye kobra yangu iyi. Nokuti sherefu yangu ndakaivaka nedhaka kuti iswe kobra iti. Saka kobra yangu ndeyamajanga emabara. Alright. Ehe. Ndikapisa kudai ndomagadza pamuto. Saka moti munotanga mamapisa ose oita mazimbe. Ehe. Kana adero moworera. Ndoworera, ndomaisa muchimugomo. Ndondomatswa muduri. Ndatswa muduri, ndoisa ufu. Ndogadza pamoto, zvokwata, ndochitanga kunoita basa rangu musherefu. Chii chakaita kuti muzive kuti kobra yakadero inokwanisa kubuda? Haiti ndikabata kudai inokusvibisa mumaoko kana kuti ukagumira kudai unosviba. Hausvibi. Nodii? Nenyaya yekuti inenge yakaiswa ufu ukakwata. Wakakudzidza kwakuti hakuna zvinhu izvi. Hakuna asi ndakatozvidzidzira kuno kuZaka. Oh, iyi method yeZaka. Iyi method yeZaka. Oh. Nekuti kwaguti ndoremember rimwe gore takambotora masadza ayaya. Tatora masadza kaoma kanya kanya. Wotanga umaita sekobra. Uri pari pari muchikoro. Ah, zviya zvinozokasira kubata svina. Oh. Izvi hazvikasiri kubata svina nokuti munoita nhambo refu kana gore makore maviri. Muchingoita kobra. Makangoita iyeyi isingacheneruki. Hamucheneruki. Saka ndozvo zvokuti ukambokorobha uri kumusha, pataikorobha mukicheni mambuya maisara muchiita white. Ah, ndokusaziva kwatatakaita kuti tatisingaisiwo mukati mehuku yedu. Ndakutoti izvezvi nditoti kana asanyanya kutsva haafaniri kuzosara akachena, ndototanga kutomadzima kuti asare akaita matema. Oh, eh. Akadzima ose kore kuti hachabudi hachabudi kobra tema. Eh. Eh. Hachabudi kobra tema. Saka mochidii manje izvozvi? Ndochimbomirira kuti mamwe wapere. Saka kuita abve kaubrown. Ehe. Ndoro ndichingoshandurudza seizvozvi. Method yakashandurudza seizvezvi kusvika kobra yangu ndaona kuti haa, iye zvino yaita. Saka ngatimbotora yacho atamatema asatoita akawanda. Saka majanga anoshanda zvakawanda, vamwe vanopa mombe, vamwe vanoti tasingazi kuti kukobra riko janga. Ah, janga ririko zvekukobra, ririko janga kukobra rakanaka, kwete zvekutamba, rokuti nyange uchiti ukarinyisa mumba chaimo maunogara, ah, unonzwa kuti waita kobra yako yakanaka. Hapisi here? Hapisi, nokuti ndatodzima. Aya matojaira zvokwadi. Ah, wodiko uchida utsanana kune vakaita vamwe mudzimba dzavo vanenge vachichenerawo, isu tine totoshaya kuti todiwo nokuti tisina. Asi ndaiva nomwoyo wokuda kuti dai ndawana semendewo ndikaisa muyekeri yangu, musherefu yangu. Mwoyo unorwadza chaizvo kuona sherefu dzavamwe dzakaita tema. Ndobva ndakazoitawo pfungwa iyeyi yokuti ndiwane kuti sherefu yangu inake. Saka yadai todii? Totende kumba. Ndoona next therapy, next procedure. Odo anombozviona iri zvakwadi, anombozviona. Vazvinoita henyu. Izvi ndo musha wavatete vangu. Musha. Musha, musha, musha. Ah, mune musha weChristmas. Panapa ndaku Ichi chimbudzi chedu chatakauraya, aya mayakira edu aya moda kuburitswa. Unotsva zvemwana wezvanzi yangu. Ndigozvodedzawo pavhidhiyo. Tochitogadza. Anofanira kudii? Kukwata? Kukwata. Chivhara ichi. Zvombokwata kwenguva refu. Akangokwata chete zvatonaka. Right, idzi therapy hatidzizividzi. O, makumbo yekera yembudzi yedu yatakadya zuro. Kwati. Ngatibvisa izvi. Izvi ngazvibva izvi, nyangwe zvibvoti zvinehari. Saka zvakutokwata kaizvi? Zvoto hazvisati zvakwata hazvo, asi tototodira ufu hwedu huya hwananchireva. Totodira ufu. Chimugwagwa. Chimugwaku chedu totora ichi, toshandura. Kuita seporiji. Mukati imomo mepoto. Saka izvi zviya zviya wo kana zvokwata inochinja kuita ikira. Inotonyanya muno, munoona kubwinya bwinyako. Yakobra. Yatova kobra. Oh. Kubwinya ikoku. Saka mvura maiyekera mazimbe ehufu Ehe. yokwata. Yokwata. Kukwata kuya ndogubvisa kuti kana mukabata kudai hamusvibi. Inga saka apa zvoita maminetsi mangani? Hapana maminetsi, izvezvi ikangokwata ipapa moto kudawo ndongati wangaona kuti Ungatwa mutomo. ungatinonokera, asi yakutokwata. Alright. Saka takamirira apa kuti zvikapedza kukwata zvodii? Tochitopinda mumba. Saka kune tuma procedure kuti yemuduri kana kuti isiri yemuduri? Yomuduri izvezvi ndogona ho, munoreva kuti tichibva panapa toenda papi? Topinda muduri. Alright. Saka duri redu ripi wizwe? Fana kukonzonga. Zvoda kukonzonga semasvusvu here? Yauone shamwari, zviri kutochinja shamwari, iwe kutokora shuwa zvi o. No, hapana kana chimwe chinhu cooking oil kana chii. On. Tosaone apa. Iyo. Zvakutoita smooth. Smooth. Ko brain mama vanofanira kutozviitawo izvi. Manje matawi kana vakaisa kana titowels zvinokwana here izvi kana tazviiti. Vakomana chirema chine mazano. Chirema chine mazano shuwa. Hakuna hakuna wakati munhu handindi mushopu. Oenda mushopu kunoitei? Utokwata seikera chaiko semupugu. Ona. Zvokutopenya kupenyesesa kutokora futi. Chakanyakurisisa. Zvese zvinomeuta andiri kutoona. Iwe unozvigona kuzviita here izvi? Zvinofanira kunyungudika. Apodo kana zvikangokwata sokungokwata zvatonaka. Nekutusa seizvozvi. Eh, sezvezvi zvatonaka. Zvatonaka. Eh, nganditore nditi tibire muhamu. Unotora chi? Nzi mudikiti. Chakubatisa wambochionawo. Icho chiri kuwaya icho. Chidende icho. Hanzi kuwaya. Kuita chiwedzera nekuti akawa liquid liquid eh. Modi. Ane munoiona kuti nyange pamugoti yabata. Nguva iya yanga isingabati pamugoti. Tochitobura yakwata. Todira muzvimbu medu. Yapera. Katiduri. Totswa. Kati motswa zvakaita kuita soft kudaro. Eh, nokuti mune zvimwe zviya zvine zvisina kunyatsa kutswika zvakanaka. Ukuti zvitsetseke. Oh, kutsetseka. Ehe. Hede. Saka janga chimugomo mvura inopi woisa pamoto number 2 Eh, number 3 iyi stage. eh. Kuna izvo zvinenge zvakakonesa. Asi zvazvambozama zvo kuti tipe. Zvazvambozama asi hazvizoperi zvose. Asi saka pamune kana mukabudisa muduri then next stage. Totoenda mumba. Zvichipisa kudai? Eh. Hamutsvi. Hazvitsvi. Ndokutoti Imi maoko enyu haatsvi. Hatsvi. What? Izvi zviri kupisa izvi. Oh. Chiutsika ichi. Oh. Chiutsi kupwititika kudai. Chetinoita nacho chakaita chineti sechichi. Saka modii duri mototora bhaketi. Handitori ndinotora chipani. Panoita kuti inonzi zvidii zvirambe zvichipisa. Zvirambe zvakapisa. Eh, Asi pamunopedza mune manzwa nekutsva. Ah, kana. Kutojaira. Kuti ungotsveta kumadziro. Alright. Zvototonhora. Chipani chacho mochidii motorepi zvino. Chakatogadzirwa izvozvo. Eh. Tinotomirira izvezvi. Nemodii. Hatichitoenda naro duri. Neduri racho. Eh. Handei. Aperedze dazo donhedzwa. Hatitozomadzokera. Mama mati pangu. Mutariko saka kunoka vanhu vakauraya nyama nyama pamutariko. Mutariko wedu. Kuti ifurwe nemhepo. Eh. Zvinhunzi zviya zvirege kuramba zvichingomaramara. Eh. Handei tione apa. Tochitodira mupani wedu. Noita shoma shoma. Eh. Dii paya. Tochitotanga. Right. Ratotanga basa. Oh, ndosaka ichipenya kudai yakagara yakasvibira. Hamusi kutsva? Kana. Apa chiri ngopwititika. Eh. Chiutsi mupani. Mupani chiutsi chedu chichitoshanda ipapo. Ko nekuda kwei muchishandisa chineti? Ndo chinomwira muto wakawanda kuti usaramba uchinyika nyika. Chinotora muto wakawanda. Kusvika kumusoro kuchirubu. Kusvika kumusoro zvekwaunoonawo zvekuti sherefu yangu kana ndakaitarira kudai inenge yakanaka. Nyangwe unoona unongoti ah. Saka mombodzika nerupande urwu, ndoda kumbosiyawo ruoko rwangu. Mai tavo moga. Munosviba vedu wee. Akana. Ndoda kuzvitesta. Mungazvitesta izvezvi? Ndogona nei? Chiregai mugoita pane chepapapa. Chepazazazi. Tingetavo zvoita zvichisara zvichiomerera handiti? Ah, nyangwe zvikasaumirira zvinozongooma zvega. Zvooma. Ichi chikupenya chimbodzirai nechichi chichi apa apa tione chiri kudivi rekunoku ichi nacho seri kwezi. Ah, sorry. Saka asi chatopora zviwo. Saka izvi mozodzokorora futi kwapera mazuva mangani? Chero gore panenge pakangosviba izvezvi izvi ndakazviita gore rapera. Izvi zvose zvomunoona zvakasvibira izvi ndezvegore rapera. Nyangwe mukabata kudai hapana chamunosara makaona. Zvichireva kuti iyi takatoona kuti zvandisina hangu kobhura ndikadai vanopinda vanongoti ah mvamama makanakisa. Makanaka, sherefu yavo yakamira. Iyo yakamira nyangwe ndakagara kurubhenji uko kumbeti mumba. Kumbati mumba zvokwadi. Kumbeti mumba nokuti haa zvoutsanana tinozvida chaizvo chaizvo. Haa tikuzviona. Nokuti izvezvi kana usina zvemasiki kuti uti manhingi aya mazijanga ewawago kuti namazvewo pamuromo. Hanaki. Hanaki. Wangodai hai wavo. Ndaiti ah. Naye vanhu. Taindida kutesta. Moda kutesta? Vanti tasting. Kutestira paruoko. Ini chiri kupisa veduwe. Munongonongera nechekure musanyanya kuti mvoro uko rwenyu. Zvomunotogona. Ndodii. Asi ndinokwanisa kuita ndakagara futi. Zvinoita. Oh. Zvaunoda kuita sekuti unodzura seto. Seunodzura madziro. Ko chikuva makachivakirwa nani? Chikuva ndakavaka ndoga. Ndechamatanda ichi. Makuvaka makore ndoga ndechamatanda. Kwabva vanamirira namirira. Ndakatanga kuita zvitina zvangu. Zvitatu zvitatu pamuchibhokisi bhokisi ichi. Ndokutora utanda hwangu hutete. Uyai mugare nechepadivi apa muchindiudza ipapa Pamakatora utanda hutete pamadii. Ndokutora utanda hwangu hutete ndichidaiwo ndichikurosa kudai. Ndotora vhu rangu. Ndotanga kunama pamusoro apa nevhu. Rombouma ndikaumba sanhasi mangwana roswera. Mangwana acho ndonama musasi umu. Nokuti kuti ndinama ndakati pamusoro ndanama apa pakanamwa inowa. Omo, kwatooma kwese kwamatobva. Kwatooma. Asi ndoda kuhwa. Makandiudza sekuti ino indo yakatanga iri bedroom yenyu. Saka maiti imimi muchindiudza nyaya muchiti pamakawanikwa. Nokuti imi makawanikwa ndatozotipuriwo. Ino ndo yakanga iri bedroom yenyu nababa mukuru. Ino ndo yakanga iri bedroom. Kitchen yairi uko. Ino ndo yanga iri bedroom. Ndichibva ndati ah icho chimba chitoko icho. Zvandavaka imwe chiregai ndidii. Ndichitsvaka munhu unondivakirawo mabhenji awo. Nesherefu nechoto. Mamakangoita ground kudai makangoitawo seimba isina tichiisawo zvinhu zvedu. Saka pandakazotsvaga munhu iyoyo ndokubva atogadzirisa muno. Iyi sherefu ndibva ndati ah, ndototsveta zvesherefu. Motoita chikuva chenyu. Ndotoita chikuva changu. Ndomaitira makaita zvikuru. Ah, it's unfortunate ndogwagwadziwa bamukuru vangu vakashaika apa nemakore. Ah, makore. Chivhara. Ha chaizvo, chaizvo. Munhu wanga ano rudo. Ehe. Ha makasara mukashingirira shingirira. Ndakaona mahane flat yenyu nezvakawanda wanda. Eh, oh. Iyo flat yakavakwa ndato ndatambura ndichifunga. Yandei tivonoona flat pazvedu. Mamtiti yakatanga iri kitchen. Yanga yakatanga iri kitchen. Iyi ka iyi. Iri hosi. Iyi iri hosi. Ndosaka ine mahwindo ka. Eh, nokuti taida mhepo mubedroom hosi. Eh, mubedroom moda mhepo. Eh, munoda mhepo. Muchizouya. Muchizopaflat pano. Makazovakisa imami. Baba mukuru venyu vafa. Ndikati ino ndorambavo ndiri mumu ini kumusha ndakaberekwa handina kukura ndiri muimba dzofa ndakakura sei zvemavoko akadai asi ndinozanezvakawanda midziro zvakawanda wanda ndaakuna mashoko ekuti moda kuita sei kutaura kune awo kunyanya anobhilivha kuti kumusha eh, tinongoda kuvaka toda kuti tigarewo kumusha kana kuti vane shuwiro yekutanga dzimba dzavo. Ini ndinoshuvira ini kuti vane misha andinakira kudai kana vasati vane musha ndinongoti ivai nemusha wenyu. Ini ndakashingirira pano ndakasiiwa kare asi iye zvino ndatova nomusha wangu wotonzi yesu pamba pamainhingi apo zvinhu zvinofadza. Neapi mafuti mashoko ti hatisi kutaura nedivi rakashata kana kuti kana munogona kukurudzira kune avo vanenge vakashaikirwa nevarume vavo vanenge vatiroti vave shirikadzi vamwe vanogona kuti upenyu hwapera asi imi makaramba makashinga mashoko api amunokwanisa kutaura kune avo vakashaikirwa nevarume vavo? Vakashaikirwa nevarume vavo ngavangoshingirira kugarira vana vavo zvinozova norugare zuva ramangwana. Kana kuri kuti wafirwa usava nepfungwa yekuti dai ndadai ndatsvaga umwe murume kana ndadai ndadai. Iwe ngoshingirira kugara panzvimbo yako uchiita uchirima uchiita zvimwe zvinhu zvemapurojekiti emiti yeyi nekuchengeta zvipfuwo zvihuku kuchengeta mbudzi makwai zvinhu zvinokuraramisa muupenyu hwako. Kana uri shirikadzi mari inenge ichingoitawo uchiiwana kana ukatengesa chipfuwo chako. Zvakanaka, tinotenda chaizvo. Saka guys, ndo mashoko mazhinji adanga ndava nazvo kana kuti nawo mukati mevhidhiyo yangu ino. Asi tichiri papo ndekuti cobra zvino iyi haizotengeswi, zvidaita kuti ta mari so takutoti uye uye mutenge cobra vati kana vanorima hainetsi hayi haitengeswi, asi kana unenge asingaigoni kuigadzira ukaibika inotengwa. Oh, zvakanaka. Saka asi mune zvimwe zvamunotengesa here panapa kana musati mane zvamunotengesa? Ndisati ndava nezvekutengesa. Alright, zvakangonaka zvazvo. Tinotenda Jehovha musiki wedenga. Chakubata zvakare pachikamu chinotevera. Itai kudaro. Ndinozvitenda. Ndichakubatai zvakare. Ndichakubatai zvakanaka panguva inotevera. Ndinokubatai chaizvo norudo rukuru. Murambe makadero. Tinokutendai. Munonditeedzera muchiti wakunoreva kuti ndikuti Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Ndichakubatai zvakare pachinguva chinotevera. Chikamu. Pachikamu chinotevera. Muchisekerera. Ndinofara chaizvo.